Ini ndinewo confession yangu. Ndiri form 2 ndakatanga kudanana nemashuga daddy. Zvaingondinakidza ndichipiwa mari nekutengerwa foni nehembe. Ndakatanga kunwa hwahwa nekuputa chamba. Ndaitozikanwa kuti ndiri wemadhara ende mashuga bay aingondiitira so. Ndakasvika pakupedza A-level kuenda kuyunivhesiti ndichingoita zvemashuga daddy. Ndakadziona type netype dzese dzemadhara. Ndakazoti ndamhanya ndaneta. Ndakuda kutsvaga pekuzororera. Ndobva ndaenda kune imwe town. Ndakasvikozviita amai Maria chaivo. Ndakawana chechi yekuenda idzo dzemagitare dziriko mazuva ano. Ndaipfeka zvirefu zvakatsiga vanhu vachindiyemura kuti ndine hunhu. Ndakabva ndadiwa nemwana wamufundisi ndikati hekani waro. Pasina chinguva takafambidzana. Akatanga kutaura zvekuroora asi kuchechi uku vaikoshesa kuti munhu aroorwe ari mhandara. Ndakafunga past yangu ndikaona kuti netype dzese dzandainge ndakarayira ndaive mugodhi chaiwo. Ndikati zano nderipi. Ndakaenda kune vamwe mbuya vakandipa concoction yavakandipa. Dringi rinonzi Fanta musaridherere rinodzosa humhandara. Ndakazobvisirwa mombe dzinotsika pasina chinguva. Hama dzemurume dzainge dzakamira dzichida kuona kuti ndaive mhandara here. Ndakatevedzera zvandainge ndaudzwa nambuya, ropa rikazara pamashitsi. Vakafara zvokuti tezvara navamwene vakanditengera mota. Hanzi muroora wakazvichengetedza. Ndava nezvimakore ndiri muwanano, asi ndinoti ndikamboenda kuguta randakakurira ndinombosangana nemashuga daddy mairi matatu. Kuda mana apa ndichirova zvangu chamba. Murume wangu hapana kana chaanoziva. Iyi ndiyo confession yangu veduwe.